Zimbabwe ndauya neimwe nyaya dzinosiririsa, nyaya dzinofizura dzatasangana nadzo iko zvinezvi. Uyo aimbova boss kana kuti aimbova general Wemasoja, uyo ari kunzi akafa paaccident iyo arovana nestallion cruise muzuva nezuro kubhikita. So panapa mhuri yeZimbabwe nyaya iri kuitika, vakanyora vakati Zimbabwe National Army retired Erasmus Rugeje was involved in a fatal head-on collision and died on the spot. Retired General Ebert Rugeje confirmed as the said news to local Mashingo publication. He said Erasmus Rugeje, who is his uncle, was hit by an oncoming stallion bus at Maregere Business Center in Bikita at around 7 a.m. today when his Toyota Dyna encroached in the lane of the oncoming bus. Ndo zvaitika. Unongori amugini staff mota yako inogona kuitawo zvimwe zviya inoona ngoramba kudzokera kuleni zvinongotanga zvakungokudedza. Asi vakomana vemabhazi vacho munongoziva kuti vanenge vachifamba saka vanongozongosviko mubva ngosvika vachingonorovana. Ndo situation yakatika, ndo nyaya inosiririsa yatasangana nayo, tarasikirwa. Ndo mamwe emagamba acho nemadiro atinoita masoja aya munozviziva zvingonzi munhu azongorasika. Munhu anenge akabva kana kuhondo kweso akambonosurvive hondo ozongonzi upenyu hwake tarasikirwa naye nekuda kwaaccident. Zvinhu zvinosiririsa muri Zimbabwe.